Good evening, everybody. I'm fixing mbira yangu and all sort. But panadaro nandito scroll yangu and I came across a video ra Mazepe achitaura zvinhu zvese zvataura even mukanda kupage kwake unopaona. But what I simply want to say ndichireply Mazepe mabisho ananzi Mazepe mene Mazepe mukoma wangu andizoti mukuru ndiani ini name, but I'm just saying pa issue yamamchitaura nezvayo boys ini ndakatoi at least ini ndakaiadressa and then bandatosiyana nazvo ndikatukwa nevakandituka and then I went ndaona kuti no, the way I presented the story I presented it in a wrong way and all of that, and then ndikazoti alright, it's fine, let me put a helping hand tingozobatsirana nevari kudzoka. Actually how I said it I think zvisina kunyatsobuda zvakanaka, but what I was saying was true. So I'm saying kune Mazepe ne the whole family comment section yako yese I'm sorry kana funga makatadzirwa. It's fine, I'm very sorry. I apologize even to the people vari kwangu ku page I apologize. Mataura ndikaita nyaya anga akadhakwa, but nyaya ndaida kubuditsa yakabuda. So if vanhu vakatuka vakaita say I've actually accepted kwese kutuka kungaita, I've actually accepted zvese. I accepted. But please, if you're a person and you say, and I know you always want kutuka endi or chero ndikaita chakanaka chinongotukwa, chakaipa chinongotukwa, chiri pamidhu chinongotukwa. Hapana chandinoitira munhu anonzi muZimbabwe chanototi endi thumbs up. It's 1 2 3 people. If I put out music, nowadays people are blue ticking music. I accepted that. Ndakatozvibvuma nemwoyo unoda kwete nemwoyo usingadi. Ndakazvibvuma zvese. You get it? But right now I'm saying inini nekupera kwangu handizvo. I know everybody munoziya kuti kana kuti munotaura muchiti endi ndapera. Fine, I accept. Ndapera. So then kana ndapera, why do you keep talking about me nekupera kwangu? Why don't you just focus on vasina kupera? Focus on vamunofunga kuti musicians ane direction. Focus on vamuri kungofunga kuti ndiye ari right. And is a bad person. I'm a bad person. I've accepted that. Everybody says I'm a bad person. Even when something happens, ndikauya pakataurwa chinhu ndikauya ndikachadressa kuti no, chinhu chachisiri chomuitikiro chakaita zvakaitika so neso. Hapana anombouya achizoti alright tanzwisisa endi vanongoya vachingotuka. Just simple kuposta kana ndiri kwane ndiri, just insults after insults. And I've learned to accept that. So please, do your lives. Enjoy what you enjoy most. Idai artist wa munoda momaka. But stop going to my page anyway and then you open up stories about endi kuti muite ma views. Nekumozati panotaurwa nezva endi ma views anowanda and ma comments anowanda nekuda kwekuti everybody anenge achungotuka endi. I'm accepting that. Just leave me alone. And I do what I do. This is my Facebook page. I say what I want. I concentrate on myself, on my page. To get it? How we said it, nyaya yakatotaurika ikatopera tikaita damage control tikaisa ruoko helping hand paida kuhelpiwa
even after taisa helping end yacho, still vanhu muri kuenda mapodcast enyu munotuka end. Let me be, guys. Andina ndombo kumba kwake. All I do is I'm just a person who make fun out of everything. Nichina kidzone life yangu. Ingona kidzone yenyu life hii. Mosi ya yangu nekudakwa kwayo. Ndirirombe I accepted. Amundifarire I accepted. Ndiri zvese zvamunoda kutuka. I've accepted. And I don't care. What I care about is my well-being. You understand? So just keep talking about things that you value most and stop me. I don't have any value, Komuri. You understand? Just leave me alone. Stop posting Mr. Tarangu. You get it? No. That's bad. That's bad. Stop posting Mr. Tarangu. Anditauri must stay. So don't speak about mine. Understand? Kana mda kutuka comment section iripo. Munhu wese ane opinions ake. Chero chinhu chakaipa uchida uchiti chinhu chakanaka. Unongoisa comment yako. Andina kana munhu andakambosungisa kuti ataura bad about me pa social media. I just leave it like that because munhu wese ane pfungwa dzake nemuromo wake. Zvokutaura zvaanoda. You get it? I don't even get mupfungwa dzemunhu kuti iwe rega ndidai. Even ndichipedza video rinori 3/4 yema comments anenge ari kutuka. Do you understand? But I'm just doing me. Leave me be. Kuma uyu kwenyu nyangu mukandituka. Thank you, I've accepted kuti ndizvo zvatongovapo. You understand? Makandida mukandiramba. You understand? Makandifarira mukandivenga. Anongondida keep loving me. Asingandide siyana neni owengoenda nemunhu unoda. This period. I do my life, I don't do anyone's life. Do you get it? Peace. Gosh.